ndiye mang'ariri kana ndiye msungwa unoparire mhosva usina mari kana mhosva yasomboiziva munhu wanzi kungotuka vanhu imomo unotukira ndana baba anambotuka saka nyaya yacho yoregera yogadziriswa nokuti hauna mari injini hapana chanditomboziva kana sabhuku vangu hapana chakamududza kana uchinge sabhuku munhu anomhangara mhosva yake kwakamurerukira sabhuku anoenzanisa nyaya dare rahedhimini ndo rinotonga neramambo saka kana uchinge wanyorerwa samoni samoni andira rakanyorwa mari rarisera ronyorwa mari ndakanyorwa mari ndikati wakumbira wabereki vakati chaona une makore mangani 26 inokumbira mari kumubereki handisi kuenda kubasa unotukirei vanhu isi ndomunhu wanzi kungotukidzira vanhu tuka tinorova baba kana kuchikoro vapi vanhu uyo ane chichemo chake chada kuti ndamunhu wandakambotuka vasi baba ira zvatinoita baba akwari uyu siti kutaura kuti baba kana zvatingaita isusu ngezvokuda izvi hatikwanisi kusiya munhu achitambudzika mukati mweupenyu hwake mupfungwa nokuda kwekuti umwe munhu ati hanzi handina mari yedare. That is a defending word rekuti titi nyaya yaigadziriswi bai enda tsvaga mari tozoigadzirisa wane mari inonesu nyepe tinoigadzirisa mari yedare yachichidikana. Haungandogarirwi mahara baonhawo kuti takataka do wakagarira kutaura nyaya yako iwe kwausumuka kwakwenda mangwana unoupara futi. Saka the solution iripo ngeyekuti nyaya yako inotaurwa nezvayo. Kana iwe yaoneka musoro wayo kana paine criminal offense kana usingadi kubhadhara mari iyoyo panoitwe mazano ekuti nyaya yako ichienderane nemhosva yako nemari yawafarwa kuti ubhadhare kuno. Asi chenjere kuzive kuti mari yawafarwa kubhadhara kunoku inozoite mari shoma shoma yawaida kubhadhara kunoku unozosangana nezvakati kure mberi. Hauzozivi kuti changamire wachaenda kumapurisa here, wachaenda kwamambo here, wachangoiti ndakuisiya here, hauzvizivi. Saka the solution kuteedza zvinenge zvataurwa nedare. Dare rati zvakati, saka ndakuteedzera izvo. Mari yedare iri kudikana. Iri kuya rini? Inoya rini? Apana ndisina mari but ndikasvika pamba ndichanokumbira kuti wambobva uri uya naye mangwana. Wambobva uri hangwasi kwa mazuva ese aya nhasi angasiziva kuti kuya kudare. Ndifunga wawara ngatifambe naye murume wasununguka. wapedza kutupa tupa chako uya unyorese fasta kunze kwaduku iwe uya kuti kunyorese tupa chako nacho uya unyorese. Zita rako ndiani? Wishmu. Ndina kumukomana uyo abiri kumashops ari mukomana shama semombe mumunda ndiri kuti chibage mukomana ana kundidaira ubva ndaenda kumba kwaya kunana amai ndoka mukomana kanondibasa mombutsa mombe mumunda ndiri kuti chibage akufamba nemukomana titenda takutosvika pachikoro tatosvika pachikoro mukomana akabva nekumashops achivava ukambomira sani panorude chii munda wewe ndowani enda kumusha kwako kwamashave iva pano havasi pamusha pako munda una uzo wako ukude chii komana ndobvafukawa ndibvafuka pandiri komana akazotema shamo ndotanga kundirova vandati atigeza tizo baba wako pachikoro ndaizi kuti mwana wenyu uyu vasati pamberi pechikoro ipapo ubva andirova futi ndabva kutamusiya. Saka inini zviripo sezvo zvaitaura iye kuti fanya kude chibva pano nana mai vangu ndoka tienda unotaura vana havakuperekedza kunani atiredza kunana baba wako hama yangu wapedza ipeti zwe neumba pamusoro
nyaya yakabvira kudhara. Daka irori rakabvira kudhara. Ani manzwa apa vatara kuti mashoko apedzera kutaura vatara kuti vandiratidze kuna mai vangu vana ava havachatara nezvemwana wani mwana kuti panika kuwanda katatu iti pada akusiri wako kune nyaya ini daka rangu na mudhara ava mudhara vaindidimbura ivavo ndichikura ndiri mudiki vaindidimbura kozoita kundidimburisa futi nababa vangu chaicho vakandizvara ini vaindidimburisa futi pese panongobudira baba kuenda kana kutauni kana ngobuda izvo zvinongonzi muningira sara vakantarisira padheni vaidzoka isikufurema nyaya vachinakirwa ndichidimburwa vakasvika vakapfuura kana ndichirohwa namudhara wobva wasikubvunza chii chaita vasati vambotsanangura nyaya yacho ndiye mukomana ndobva ndadimburwa saka daka iroro haripere manje ndakazoti ndatoti kure kure futi ndibvunza kuti pamwe zvapera totina mombe paya saka danga ravo riri kutanga kuno redu riri kumusoro kwedu kupfuura nepaya pavo ndo pataitanga kupfuura napo dzavo mombe dzopinda mudanga dzedu dzobva dzapfuura kamwana kaka fesibon vakangonditi ndumbonduru vandanga ukadhonza sechitoti iwe ndisiye vakatanga kutochema pepe ndakatoona kunge zvimwe vanenge vakakatorongana kuti bva wangobva kumba vachimhanya vakandidimbura zvokuti madimbura vaindiita ndichiri mudiki munharaunda vaisingadenderarame panyika ndo pane daka zvese zvavakutaura kuti ndakazoti bva kunoenda kupi kwandizvizive zvavakutaura kana sabhuku chaiyo hatomboizive nyaya hapana kana nyaya anomboiziva muraini nyaya yakutaura zviri kurowa kwakutaura pavakabudisa mombe ipapo pandakavabvunza kuti wemubuditsire mombe dzavo muchisiya dzevamwe vanhu vekure uko dzichiuya kuzofudzirwa munomu ndokatotanga ndikanda faita bva ndavadzosera bvaona kuti apa izvinezvi handichakwanisa bva zvapera zvakadaro handinambovarova takatorovana hapana mbotemwa shamo ndo zvandoziva chiri zvanaka idaka iri vakatondivenga vaida tondife nchiri mudika kutaura chokwa chavaida ndife nchiri vaindidimburisa mudhara havatombondidi havaenda handimufunza vanombofa vakandida timofa takadanana saka haunambotemwa shamo kuvarova aiwa handisii shamo ko muromo wokuti uriwo kwamashavi enda kushaka statement ese handizvizive mashoko aya pane mumwe munhu akaanzwa here mudhara ende pamberi pachikoro bvunhu wechikoro ndiva pamashokusi ese ayo chikoro handitauri pamukaenda kuna baba wacho ndo pakataurwa mashoko kunzi enda kwamashavi here kana kuti andotaura vandotaura kuti izvozvi andiona achidai so ndingadzokere kuti ndikeze nditangire pamwe nyaya yekutaura kuti ndakamurova ndakamuvangira chii akuti hachokwadi mukomana uyu ndakamuona achipaza imba yababa vake akaba bhegi refertilizer ndikati unoaya mukomana uyo konhu ari kudaro ndiani iva ndamutera naiwe mukomana chii chauri kuita ichi zvikanzi inhingirikini ifertilizer yandatora iyi ndaitora kuti ndakanga ndatengesa imba yababa kumhiri muridzi wayo akuda chii mari yake akuda chii mari yake saka ndati mari yacho ndaiwana kupi asi mukana maendako musazoudza baba katana ndivatauri nei nazveni tiva ndaita sei tiva ndera masofwa kuna baba wake yozvatwa nemwana wenyu yozvatwa nani nemwana wenyu baba vacho vakatiresa fertilizer yako mukomana akabatwa akatwa naye kwarusike akanotaura kwaangaendesa fertilizer angaitengesera mukomana nzimba kogo fertilizer yacho ikanotorwa yorimodakarekera kutorwa nokumuruwa vakati asiya ndiri mudiki kwete mwana wangu inini izvokutaura kuno wa 2000 yanziri ndogore ripi haikwanisa ndibate uyu ndichimurowa ini vakanaka vakoma heraiti pambe nayo nyaya hai nyaya diki diki inogadzirisika izvozvisandavina nakangana kwangu izvo akandipa gore rine raripere risina kukuponda andiona nditaura naambu yake parware vanzibva pana amai vako pana ambu yangu ukutsvage chiipapo andandabva nena masopi ndakamira pashopa boroma ndida kutenga ndikanzi iwe gore rina uri pedze ndatokuponda ende hauzopane iwe
pamberi pemasops kwete kure What is that dear ni shamwari? Wishmo. Unomwa doro? Unoputa pochika? Kuchikoro wakanga chimborowa ere maticha? Ukasangana maticha iri kurowa kuchikoro uri kuita sei? Ndakatumba musangana nawo ndofunga pane 3 days ago achitodza umwe wapfana wanga wabaso zvinzi mukona uyu cheche takamudzidzisa achitamba bhora ana mvura aba aitokomenda nyaya yekubachipiya ana mvura aba apa Tukasakana nawo unoita sei? Anotomhoresana nawo zvakanaka vamwe nokutizo vanonetsera mari dzewawa Okay, adizi. Ko awa ndiani wako awa? ndikandikasi vakandimaka Tangana nini? Wese uko kwaditsana ngurira. Ndati ndiani wako awa? bamdi Iro para baba wako. Kuti uchitaona ndi baba kwao. bali mamake vakandiita Tangana nini? Bro, wani nyaya dzako dzese ndadzizwa, dambudziko rako ndarizwa. Saka ndiri kuedza kubvunzisisa wangu. Muriro parimwe chetera. Nawo. Nokuti baba wako wakashaya, vanogona kusara wari sara pawana ere pamuti. Kana kuti iwewe kana ukade kunorora mudzimai, vanokwanisa ere kuendesera mari kunorora mudzimai wako? havakwanisa ivo paizva vamukwanisa kuti chokwacheke pamberi pamwari. Rega ndikutaurire shamwari yangu. Ingawa advantage ipamberi pedari kudai. Nokuti paukama pemaitirani. Zvori kuita hazvina kunaka. Isusu tichikura taizi baba wanonzi hawanyepi. Kuti baba munonyepa, zvaizi baba wanonzi mwarebesa. Apo baba mwakurebesa. Kuti baba munonyepa, unonga watotuka. Usharuka apo mwakurebesa. Mwadini kumboti mire bicha. Zvichirwa kuti iye unotozera kuti mwana wangu ndakudini? Ndakumunyepera. Hapana akakura asingarohwi pano. Pane varume vose vari panapa nemadzimai ari panapa. Vamwe vakatokura vachirerwa namainini, mukadzi wababa wechipiri. Achitode kukumbira chikafu abva kuchikoro dai zvizvi mai vake wakafa, baba wanomwe mukadzi kwakuzi iwe ibva panapa enda kukumbira chikafu gora mai yako. Vamwe vachirerwa nema next door, vamwe kwakukura vachizvishandira upenyu hwavo zvibhadhara mari yechikoro. Mhosva yauri kupara umwe wangu, kana uine chigumbu chisingafi chakapera, uri kupinda mukati iwo, bate muromo wangu forever. Unazorizwisisa? Awa pavari awa hauzivi chirwere chavakakura nacho mukati mweupenyu hwavo, chavaitamburirwa navabereki wavo kuti vakure kusvikira vaite munhu zvavari izvi. Dzimwe dzenguva kurarama kwaari kuita ipapo sababa wako kudaro izvo. Wane tsinga wane rufambisa ropa mwiri mavo. Uchavati mbama nenyaya yedaka rako iroro. Unoti zi unoita sei? Unototaka. Saka ndakutaura kuti pari kuenda upenyu hwako uri kupaona ero ukatadza kuzvidzora. Vazhinji tinovati zvitsiure usati watsiurwa. Zvendiri kuita ndizvo ere kana kuti hazvisizvo? Hakuna munhu anoratadza kuregerera munhu akamukanganisira mukati mweupenyu hwake. Dzasi wachizwa wakuru wachiti zino irema rinosekerera nawakadya mai. Uyu munhu rinosekerera hangu asi akadya mai wangu. Asi uchimuona wachiseka naye, uchimutengera dringi, uchimutengera doro, asi uchiziva kuti munhu ndiye akakwadza mai yangu. Munhu ane chekuita. Ukaona usingaregereri munhu akakukanganisira mukati mweupenyu hwako, bundiro rokuti risiserere, munhu yeye kunga aenda 6 feet down. Uchamuro, uchakuwara, uchakusungisa, uchapika, uchibve kujeri, obva kutorera peace order 100 meters from my homestead. Kana kuti pandinenge ndiri, uri kupika jeri mukati mweupenyu ndiani, obva kuti 25 years. But 25 years unozoti pamwe nenge ndadarika, nenge ndisine yoba.
unesha wawinera kurohwa kwawakaitwa iwowe nekushungurudzwa kwawakanga uchiitwa nemusharuka wako handi wakanga uchizichengeta pamukati muupenyu kuchengeta ndiMwari kuti ungori zvauri izvozvo. Unatsondizwisisa? Ungangwara ungaita sei watirambira kuti handinabvira ndakambotaura kuti iwe hausiro musha munomba enda kwaanere ndo kune dzinza rako. Hauna raramiro iyoyo, that's why maparents ako asina kusvika apo. Dai vaine chekuita nemurume uyu, dai vakagara apo vachitaura zveshuwa zviri kutaura mwana waduka ndizvo chaizvo uyu hatina dzinza nepo. Kuramba kwawaende koita apa uri kurambira panapa. Tikaichinje maoko unaitsvaka mari yemadna iwe nemurume. Although kana vabereki wavo vakafa vanotorwa ropa nababa vako rikozarise ropa rimwe chete, asi mari yekwatina shemugabe unaitsvaka iwe uchida usikadi. Unaikwara nezvikumwe pasi apo uchitsvaka uchiona. Uri kuzviita nokuda kwekuti zviri kuitikira pauri hausati waona kurwadza kwazvo ukanga wamberi. Dai ndiri maroorwo endaitwa newo dai ndiri kurohwa kwaitwa ndibaba kwava ndiri ndarohwa daro ndaifarwa zvitenda. Baba wako wachikurowa, baba munini wachikurowa, wachitumana kukurowa iwowe, waizvibata senherera. Wototi mwana wamambo panorangwa mwana wamambo muranda aitoteererawo. Dai izvozvi zviri kutoti ndakatokanganwa nezvendakaitirwa nababa munini wangu wawa ndibaba wangu, uchitowatengera doro paunenge wari uchitofara nawo. Wakandikanganisira si mhosva dzako iwe naMwari wako. Iwo uchichidzorera padaka rako nawo iwo uri Mwari here iwo? Unofarwa kutonga umwe ndiani iwe naMwari? Saka iwe rutonga iwo ndiwani? Kutopare mhosva. Hauna muZimbabwe munomu hapana mutemo, hapana munhu ane mutemo kana kodzero dzekutora kodzero dzeumwe munhu. Poriwo papo ndikatokuti pfutseke ukati mhangara wamapurisa anobhadhara fine yeassault. Kukurowa ipo papo zvine magrievances. Is it assault GBH? Is it attempted murder? Is it just assault? Pamwe unofunga kuti akandogara mberi kuno kumutema hatiuzivi. Ndoberengera bumbiro remutemo ukuchipurisa chaiwo chaiwo. Pochika dzamunosvuta idzi hazitobvumirwi zvetinotoita zvizvi kuputa pochika wabuda kusvute pochika unopindira mukati kurara mustocks. Madison chaiwo ende wasvutire kwako wega kurukanganise vamwe vanhu vasingaputi. Munhu wese ane kodzero dzake munyika muno. Uratsondizwisisa? Dai uri umwe munhu watosiyana nenyaya yekuti ndine daka nawo rekukura chivhiringidzwa nawo, kwakutokumbira ruregerero, bamunini sori ndakakukanganisira pane zvendakanga ndichiita zvemwaita mwaindiranga uchiziya kuti akukanganisira, sori ndiregerere iwo. Kwakutozvisvipa pasi kwakugara nawo zvakanaka. Unobvei? Pane chaunobva munhu waMwari. Munamato wako wakanga uri dai Mwari mwandichengeta, dai ndakura uchivhiringidzwa. Nhasi unowakura wabuye kodzorera. Unoziva kuti Mwari adani akashata panyika pana. Unobude parodi papa wasvika pamashopa unonga wabhumurudzwa nemotikari iyo. Unopaure namba. Saka akaisa madzishe nemapurisa pasi. Haukoni kutamba neamwe kunze kumapurisa, gara mukatumu. Ugare kwako wega. Wetwe mukadzi neamwe arume. Wetwe chipfukuto netsiki dzinenda mukatumu. Ukasafa the suffocation of the jail, uchibude kunze unoenda kuita munhu kwaye. Saka ndakuti unofarwa kuzvitsiura kuti pendiri kupinda apa ndipo here kana kuti handipo. Wandirambira yako kuti doro haumwi, podya uputi, muromo wako ndofuya nedoro. Fuja ndopuya bada. Wakutaura ka? Wafuya nambura doro ndinasa. Haumwi doro? Zvakanaka. Zvendaitotarisira ngezvekuti kumbira ruregerero kuna baba munini wako.
kwete ruregerero rwepamusoro rwuri pasi pemwoyo wako usingadi kutokumbira rugerero ka ibva inini madzisheka handikwanisi kukumbira rugerero bangu ndi baba angu hangu asi handikwanisi kukumbira rugerero uchibva waziya mukati mweupenyu hwako kuti iwewe kana wakataura muromo wekuti hausiriwo musha munomu hazvitozikani pamweyo ndiosiriwo musha muno unoziziya zvinoitika iwe wotofurufusha muridzi wemusha imomo iwe usiriwemo kuzozvitsvagisisa kwazoti 99% asiri womusha munomo unoende uri kushunguridza nhari musha mwako unoziya kumusha kwako unoziya baba ako iwo ndianiwo mai ndo anoziya baba ako isarume kundopambana unoziya nhumbu ndaibatirapo ndimai unoziya kuti asiwo musha munomu ndimai yake uyu not you urazondizwisisa tanga wabvise chitewa chiri muziso rako dandai wozofuridze ziso rake ndokuti zviite zvakanaka rako rine danda hauoni chitewa uri kude misodzi muziso rako. The area you stop it, the better, with immediate effect. Ita munhu kura dzidza ona ndimwe type dzinoti mukasvika pari kurohwa mbavha mwasvike korohwawo ucharohwa waenda kare chosara chakaberekana newowo budikira panoitike zvimwe zvinhu sawa uri witness panoitike zvimwe zvinhu sawa uri victimized iwe uri munhu akangoita semunhu ona wosiya zvakadaro pakada kuzi umboi toti ndandisipo siyana nenini une mukadzi hawana wana usahwira usadaro kana uri umwe munhu kumbira ruregerero kuna abamini wako tozotaura zviri mberi kana uchikwanisa asi kana usingakwanisi it's okay kana uchikwanisa kumbira ruregerero zviri pasi pemwoyo wako iwowe iwo wokuregerera zviri pasi pemwoyo wawo kutobva pane zuva ranhasi muchitobva pano kwakutobuda mwakatobatana by 2 baba nemukorore tangamire kunoku wachibva wakuisai pakamera yekude kuziya mararamiro emuri kuita zvisasawa zvichiitika ukawa uine ripoti yauri kutadzirwa nabamnino wako uya ubva watotaurira changamire votigadzisa kwemakaita kuyakuya namunharaunda ndisi kugarisana zvakanaka kana kuenda pana ziso rachangamire muvhileji mwenyimimi ndisabhuku iwo kana wano ndo zviripo wanouya chikutaurira kwete kudeure ropa oshamuya wakarowana mwakabude ropa here mukombo anakwara makumbesa mwakabude ropa here ari bvumiri kuba here kudonedzwe ropa here kuvo inini chibhakera pano ropa pasi kutsukisa ivhu redu hazvizwaro wakadeure ropa kudeura ropa hakusi kuuraya munhu chete ropa ngaribude kuti ndatsvange zuva ndabuda mututu iro rakanaka here hakusi kuda kwangu kwete rekutorerwa rusununguko rwangu kuise mumaoko mako iwowe handizvo urasondizwisisa uchamurowa uchamutuka uchakuenderera kukoti civil court kwakuende kopuwa protection order ochikuitire minana inopurikidza ipopo ukandomuti mbama echitodzoke kumapurisa obva 3 months mukati hauzozviti futi saka to avoid that prevention is better than cure zvidziriro usati wapinde panjodzi urasondizwisisa musaita sana Thomas airamba hai mwandingu mambo Jesu baba ndimushayo kwazi aiwe pekere zvingurwe zvako kwati phe kwati aho ndingu wakambopinde mustokisi hausati wamurume kabvunza sharukwa yasari pana kutaura kuti uri murume wapare mhosva wasati usina kupara mhosva unofarwa kumborara wakati chimabhulekesi kikakwirira pachemba iri apa ndore simbi rakakiwa nezikiku nzou woita zvokuvhurirwa kunge mbwa yechirungu iri kubuda mukembeni hazvinakidzi urasondizwisisawo oraiti pari zvinezvi kana muchinge makagara kumba last born mumba mwana baba wenyu ndiani last born yemumba mwana baba wako ndiani
Hautomuzivi. Mwana wakupedzisira wana baba munini wako mudiki wacho wamuzivi. Ndokumbira kutaura ukama uri apa tiri hama nehama tese. Baba vangu mbama vakazvarwa vari 4, vane vasikana 3, last born chitete. Kana makutaura zvekuti munini namana baba roro ndiyo kupedzisira vakomana kuvana vana sekuru ana baba vedu roro ndiyo kupedzisira. Awa ndi baba wenyu ka? Ndi baba. Njoro ndiyo kupedzisira nditi ka? Roro ndiyo kupedzisira. Waita zvakanaka uri padhuze. Penduda kupinda ini ndepekuti iwewe neuyu ndiani mukuru apa? Inini kwazukuru vese ndini mukuru. Ndio mukuru. Zvirango zvichifamba kuti zvizosvika pane vasara ari baba mufamily. Ndinohwanda murewo. Ndinohwanda. Zvirango zvichifamba mumusha menyu. Apa zvikabva kwamuri wafana imimi zvobva pano zvepauri iwewe zvichifamba nekukwira zvinojambera. Ayo hazvijambi. Uri kuona kuratidza kuti ndo channel yedu patsika dzedu anditika. Saka tinofarwa kuikoshesa. Hama yangu. Ndingataura sekuti ndiri kutuka asi usabata mataurire angu asi edza kubata mazwi angu kuti ari kukuwaka chii mukati mweupenyu hwako. Uratondizwisisa? Kutukwa kuna chironda, kurohwa kuna chironda. Kungaite chironda asi usaite chigumbu chisingaperi. Chigumbu chisingaperi chinokonzeresa kupara bhosva yosingazokuriri mukati mweupenyu hwako. Wakasununguka tiri tese kudai zvakanaka. Hazvinei kuti ndiwe wamukuwadzawo. Unoziva zvinoita vamwe vanoti maroerane emwe akaita vacharowa neshamhu obva ati wandirowa it's okay zvapera.